hauna naro zvako iwe enda kupata na mankwala udapasiwa na bishop wako ana mfundisi chimotuza kuti chani chidachitika kuti utenge mankwala amene sekuru pakukubata vakakubata nenhau yemushonga yawakapiwa mhene kuti ndii bishop here kana kuti ndii mufundisi here chitaura vega sekuru asingataure kuti chii chakaitika zvakatangira papi pakupiwa mushonga zvichizoita sei then nhasi wazosvika panapa nekuda kwei nevanhu vakauraya namushonga wacho nevanhu vakauraya nemushonga yachona vese nendemera dzawai kuti uremerere nechiremerera chawaida kuti uve nechiremerera utaura zvese nakusagarika kuita pamba pako nekunetsa kwekugara kuriitika pamba utaura zvese izvozvo reva tinzi pazvidayambira chitaura pazvakatangira gore rakati pakatenga mushonga wako kuzofamba tani kuti gore rakati ndo pandakatora mushonga ndakatora mushonga nichida kuti nditi chinangwa chakati kuti tisvike pari zvinezvi tafamba sei chii chiri kuitika nguva yatirebe izvi handichanyatsozviziva asi ndoda kubatsirwa kuti ndirerukirwe zvese zvinoda kuti zviparadzwe nyaya iriko euda ndeyekuti ndofunga sekuru autaura nechirudzi ndichizadzikisa neshona ndofunga ndikutaura shona unoinzwa iyoyo sekuru ari kuvhunza kuti iwe ukubatwa kwawakaitwa nemushonga sekuru ari kuti wakabatwa nemushonga mushonga yachona iyo wakatoita zvekuipiwa nemumwe mukuru wekuchechi futi saka chii chakaitika sekuru agara wada kusunungura chii chakaitika zvakatangira iwe udapaswa mankwara navo nani hanzi takuita muchidimbo iwe wakapiwa mushonga nani bishop acharukoni bishop achari kupi akupa mushonga kwazvimba aichitwa ni bishop iyo anonzi ani anonzi Zevenaya mpenyu kana adafa Zevenaya mpenyu ere utakapa mpenyu yeah mangwana adakupasa kuti ndani mushonga uyo achikupa Zevenaya akakupa mushonga achiti ndiwe andichanyatsozviziva sanda akandipa ndiye akupa chiti ndokuremera ndokuita sei taura zvakanaka muzukuru kana pawakatambira mushonga wakatotambidza wana kutumirwa munhu wakaupiwa uchiti ndiwe kuti uve nechiremerera here kana kuti uunganidze vanhu here kana kuti chii kuti ndive nechiremerera uve nechiremerera alright yeah chabwino ko vana vako wadauraya nani taura tinzi pava sekuru vari kutenda nekudaira kwaurikuita nekutaura kwaurikuita vari kuzvinzwisisa saka sekuru vada kusunungura mahara vachida kuti vakusunungure mahara inhau yekuti iwe unenge uchitaura chokwadi chisiri chekuti chiri kununutsa sekuru nekuti vanenge vabatsirwa navanhu vachida kubatsira vanhu vakawanda saka pane vana vako vakauraya iyoyo chitaura nemazita avo kuti ndiani nani uye vangani Joseph ndiani Joseph ndiani wako iwe Joseph unomziva mukazati taura unomziva anonzi Joseph mwana wangu wandakabereka mwana wako ndima amai Joseph amai Elda Kachina madarabu tuacha china ndio inu mexa hanzi yakumashure kuno wana kuna boti mimi naifana kutotanga mimi naifana kutotanga baba uzotorwa chipinda mimi naifana kutanga momira kuno nekuti baba afana kutorwa chipinda mimi wemugare ukupona takamalizira kuti kumba kwasara chii hanzi pai takapedzisira tichitaura kuti kumba kwasara chii kwasara nyanga ne emishonga wakuchinja nasi taura chaizvo zvawakati zvasara kumba zvandoda kuti sekuru mundibatsire zvibviswe kwangu kuchinzi kwasara chii ayo wakati kwasara chii wega kutaura nawo nasi zvirimo madhokodha nai unoda kuchinjirani hakusachinje zvawakataura kari zvirimo kari mavidhiyo marekodzi emavidhiyo ukati kumba kune chii chasara ndondoona kune nyanga nechii nemishonga uyo asikuda kubvisira aiwa sekuru havasikuda kuti mimi nenyudzire kune nyoka number 1 eni nyanga mishonga
Zvimwe zvinanga zvidachosewa paini. Hanzi zvimwe ndo zvimwe zvakabviswa ndizvi. Apa asina kutenderana. Hanzi apa tinoda kutenderana. Tatuwega kutaura apa kuti nyoka yako kana kuti nyanga yako imopa. Nyoka. Hanzi nasekuru unofanira kutaura wega kuti nyoka kana kuti nyanga mheno kuti chi kuti zvimbegiripa. Muna chivo. Mune chivo. Mune nyanga. Ko nyoka iri mopi. Nyoka iri mopi. Inofana kuva makaremo. Ai. Irimo. Usaita zvokufungisa. Inofaniwa. Irimo. Yotaura kuti muna chakati kuti muna nyanga inofanira futi irimu. Taura kuti mune chakati. Nyanga. Saka zvese zvimbegiri mwe chete. Emishonga. Ko mune chivo. Ko iro rakarara nechi. Iri ndera wadzimai. Iro rakarara. Ndera wadzimai. Kai muna chivo. Mune chi. Ha? Haise kutaura kanyaya iri mune zvakadzaka zvipere mubata zvinhu zveizvoya. Akawana mune izvi. Tikubvunza dzimai kuti akawana mune izviya. Right, kutura ito nekudegera. Ndipani chumbi yangu. Wananga anipinurira chibhedhishi. Napinga kidaro mene. Pinna mas. Pinna. Hanzi rivhure. Zvakanaka. Kutura zvipapo akutara pabhegi radzima yake. Abhegi radzima yake kuture zvisangano. Donza. Kutura. Famune sanga. Iri kutse panze. Hanzi ribve panze. Hanzi rofuti ngariende panze. Kutura drum. Pinda yote. Pinda. Angakaenda baba. Mafundi. Ele se avançou. Vamos sim. Aí, afanani kutoka.
Kiwe, ini gari. Madam. Ya udah. Uona hapa. Uona. Ongo. Chichi kutika. Pari kusunga. Ya, siduruka hapa. Chisiruka ya. Imi wana mai ngatende kuchimire kunza uko. Mimi na mai Kana unaona muri panza, ande panzi. kana makamira muchiona muri panza. Ande panzi madam, unopadona hapo kamanya. Maita. Umire kana pamsua. Kana wenya kamera pamsua bozo uzapa uruka hapa. Maita. Anzio kutaka hapa. Uya pamsua. Oh, mira pa uningo chitora wangu uchikira kuti unogona kuzojamba. Madam ngaya padusa madam so ande kule madam. Vari kuona vari padho. Gari mandode kusugariza pana kuna vita. Saushiri. Ndakabata amburera. Wabatani. Uyu Sirai. Ndo chidi kwa bada umbrella. Kwete sana. Pasendo. Sasa wakona bada umbrella panzi manje. Kwete sana. Mafu. Muri kudai manzi nani mwe zoreyo. Zoreyo mwe. Hivyo vipa. Dikira. Maiona madara. Mune zvamaona here mda. Vana vacho maiona. Vana vacho maona here vana Unaona sekuru kobra. Kabroka. Ah, saya huko mali. Torang wana badan nama badan mau. Trono ni bari mau. Barau. Barau. Mana enggak?
Pamusiura mupangwarira. Euda. Dicho de quem? Euda, hanzu yapo turuze nyoka yako. Andio nyoka yako ya nyoka yako jote kusola nyoka mbonge. Ndio yake. Very good. Hanzu ndio ya sego. Ese Andrew. Nein, batin. Wana yata watu mshonga ni ngani kwa mbona ngani wa kana hii. Wana hii amudu bundi. Zupaon. Ndio nyanga. Hii doma. Wana zile. Ndio mbale. Yapi mita nyanga ya mita hapa. Doma hii tafu zama ndo moteni. Nopira. Alopira. Ore. Maona baba ndugu zai. Maona zangu zena tu. Yambie zanyanga doma zangi toka. Aba Encenderá da corema y
Ya, sudah. Anda pindah. Akhirnya, akhirnya bersyukur. Garapas ya udah, garapas. Garapas. Iya, garapas. Foto. Hapa uchini na magani? Hapa uchine nare leo Ndina Hapa ufito wako wa maramara leo. hapa nasi urwe wako wapererera inotenda Hapa kusarenda kuya kwaita nyoka yako manikidzeo waita sei? apa kuya kwaita ninyoka wamanikidzwa here na kuti zvipasi pemwoyo wako handina Ndiani? ndiani nyoka ndada mwoyo wangu kundibatsirwa Ngati ndiani nyoka? zvanzi nyoka ndiani ndeyangu Iye kutaura kuita kupanga kupenga kayo. hanzi kutaura kwauri kuita pamwe uri kupenga kai Kupenga right. hanzi uri kupenga ina kuti pfungwa dzako dzitori right Basi mashira yangu ndio zapa. Shoka changu. Hausi kupenga? asekuru ndibatsirewo Ufuna utandiziwa? udabatsirwa ni onko Hapa atafuna ure mafara kumalizira kwa wana wako. apa sekuru wada kuti utaure mashoko ekupedzisira kuwana wako kuti kusunungure ndikuda kuti asekuru mundisunungure vana vangu vawane upenyu ndive upenyu hwakanaka pakurarama kwose zvikuru sei mhuri yangu yandakawana Kwako uchibva pano nhasi kuita sei imba namukadzi? hanzi apa kubva nhasi kubva panapa muchaita sei kumukadzi zvandinenge ndarayirwa naasekuru ndo zvandichateedzera Imba muda wakamesa namukadzi here. imba makavaka mese nemukadzi ongo Kwapa yo ndo benefita kugara wega panyumba dango ranyu. apa ndiwo wakugara uri wega pamba inda chichikuiti vaitya vachiona zviitiko izvozvi asekuru Ndo zvaitiza izvo. ndo zvakaitiza izvi kai ongo asekuru Mukadzi wacho wazinza? mukadzi wazvinza Ndo zvekutaura mama wako kuti zvinhu zvavaitiza ndezvi. Ndotenda sekuru. ndozembonjeka ukoziri ufuna kuchita Ndo zvavaitiza zvinhu. hanzi ndo zvinhu zvachona zvamaitiza ndo zvinhu zvaikunetsa izvi Chabwino. zvakanaka Kana pasina mamwe mashoko muzukuri pamwe namwe mashoko kana usina ngatisununguke. zvikuru pamune mamwe mashoko kana usina ngatisununguke zvedu Yauda vabvuma vatoda Ndine kusununguka. mashoko sekuru. Ndikubvunza kuti shoko renyu rokutanga ticheka mudare renyu makataura zvemba iyi kuti ndaona imba ichienda. Saka handizive kuti zvamatiri kusira hondo iyi nevanga vachifunga vachokuda kutora imba iyi mwoyo yavo ino vanozvisiya here. Handizive kuti zvaapata sekuru kutemera mhuri kuti vararame vari pamba. Vanozisiya. hanzi hapana chakaipa musatye vadzukuru kana kubva nhasi kana makasununguka munokwanisa kunoita sei kunogarapo ipapo zvapera kuna eldi nemaroja acho anga achida kutora imba. zvese izvozvo zvinopera Ndinotenda sekuru. zvinhu zvazvichikanganisa ndizvozvi zvakaipa izvi zvabvisa izvi Ndinotenda sekuru. Maita basa. Ine sekuru ndaichikukumbira kubatsirwawo kana nemushonga wekuti ndandakapaya mapepe ekuti ndiende kunze kwenyika asi zvese zvakasira Unopasiwa panza. panze mishonga yese iyo iripo yopiwa panzepo paya Maita basa sekuru. Chabwino. zvakanaka Right panze panotsvagwa dhiziri apo tipisire nyoka yavo. vazukuru vari kubuda panze hanzi pauda tsvagwa dhiziri nyoka ipiswe Asi vanangu dhiziri yaripo rapera izvi. mbare Ya, tengani mabhegi muchipakira zvinhu zvaita zviende panze. mbare Sekurbane. mabhegi ave paiswe zvinhu zvayo gazonena maraone ishakere zvintu zvifuna kushokewa zvi
Makwasha ngawe